Tinosangana zvekare pakugovana shoko raMwari, tichivimba kuti ngakuwanai muri vatano, Mwari vachitiitira zvakanaka. Nyaya yandiinayo panguva ino ine musoro weshoko unoti muridzi weRwendo Anesu. Muridzi weRwendo Anesu. Ndinofarira zita raKristu, zita raJesu rakanzi ndo zita rake, rinongoti Emmanuel, kureva kuti Mwari Anesu. Kwete Mwari Anesu, asi Mwari Anesu, kureva kuti Mwari watinotori naye, Mwari ari pakati pedu. Zvino pano musoro wenyaya yangu ndati unoti muridzi weRwendo Anesu. Isu tinozviziva kuti tiri parwendo. Nyika ino hausi musha wedu, tiri kupfuura. Sekuimba kunoita vaimbi. Nyika ino hausi musha wedu, tiri kupfuura, tiri parwendo. We are pilgrims, tiri kufamba, tiri vafambi. Tine kwatichazorora kana tasvika. Asi hatina kungofamba, kune muridzi weRwendo watiri kufamba naye. Ndoda kuti ndiverenge shoko raMwari kuchapter nemavhesi atinosiverenga kune dzimwe nyaya. Zvakuita kunge ndiyo favorite scripture yangu, asi pane zvandakaona zviri mairi zvakasiyana-siyana, zvinotaura zvakasiyana-siyana muupenyu hwevanhu. Tichaverenga kuna Marko chapter 4 paverse 35 kusvika 41. Zvino nezuva iro ava madekwana akati kwavari, ngatiyambukire mhiri. Ndoda kuti munzwisise ipapo. Iye Jesu ndiye akati ngatiyambukire mhiri, kureva kuti iye ndiye muridzi weRwendo. Verse 36. Vakasiya vanhu vazhinji vakaenda naye muigwa. Akangodaro mamwe magwa akanga aiva naye. 37. Zvino dutu guru remhepo rakamuka, mafungu emvura akarova achipinda muigwa rikanga roda kuzara. Asi iye akanga ari mushure megwa, avete pamutsago. Vakamumutsa vakati kwaari, mudzidzisi, hamune hanya kuti tofa here? Akamuka akarayira mhepo akati kugungwa, nyarara udzikame. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavapo. Zvino akati kwavari, munotyireiko kudaro? Hamuna kutenda here? Vakatya nokutya kukuru, vakataurirana vachiti, ndianiko uyu? Nokuti mhepo kunyange negungwa zvinomuteerera. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Ndakambotaura nyaya iyi tichitaura nyaya chakavanzika chaMwari chiri mumunhu. Tikataura zvekare nemimwe misoro yenyaya yakasiyana pamusoro pemagwaro iwaya. Asi nhasi ndatini musoro wenyaya uri kungoti muridzi weRwendo Anesu. Chatitsa kuti tizive kuti ndiye muridzi weRwendo pachapter 4 ipapa paverse 35 yaMarko iri kuti, zvino nezuva iro ava madekwana akati kwavari, ngatiyambukire mhiri. Uye rwendo uru ruri kufambwa usiku, nokuti akadero kwava madekwana. Usiku kune rima, usiku hahunyatsokuona, uye zvinoitika zvakawanda-wanda zvakaipa zvinoitika usiku. Njodzi dzakawanda-wanda dzinoitika usiku. Uye usiku kuwana rubatsiro kana wapinda munjodzi dzimwe nenguva kunonetsa kuwana, nokuti vanhu vanenge varere, uye vanhu vacho vangabatsire zvekare vanenge vasingaoni. Chimwe chatanzwisisa panyaya iyi ndechekuti rwendo uru ruri kufambwa mumvura, musina pokubatirira. Mukuti hakuna kunonzi kwai mota yakanga yabuda murodhi ndokubva yatozonomiswa nokuti yarovera pamuti ndokumamirira yakaita, otherwise yaide yakakunguruka. Hamuna muti wacho mugungwa, munongove mvura. Saka rubatsiro runoita rushoma mumvura.
makafanana nomumhepo, nokuti hamuna rubatsiro rukuru rwaungawane kana uchinge wapinda mudambudziko. Ukaona uri mumvura wapinda dambudziko, ukazviona wave mhiri, ziva kuti Mwari vaita zvakanaka, Mwari vaita munana. Zvisinei kuti vaita munana wekukutumira vanhu, zvisinei kuti vaita munana upi, asi ukaona wapona, wapinda munjodzi mumvura ukapona, woziva kuti aiwa Mwari vaita munana. Right, nyaya yandinayo pano ndiri kuti tikadzokera shure kuna Genesis chapter 1 verse 26. Mwari vanoti ngatisike munhu nomufananidzo wedu wakafanana nesu. Let's make man in our image, after our likeness. Uyo ari kudayiro ndiMwari, munhu hapo ari kutoda kugadzirwa. Kureva kuti munhu haana contribution yaakaita pakuvepo kwake panyika. Naizvozvo zvekare munhu murwendo rwomunyika muno rwatiri kufamba kudai, hatina chatakakumbira kuna Mwari kuti tiri kuda kufamba panyika, asi ivo vakatiisa panyika, vakatipa zvokuita, vakatipa rwendo, vakatirayira uye mafambiro acho. Asi chandinofarira ndichokuti pataverenga pano, Jesu ari kuti ngatiyambukire mhiri. Haasi kuti yambukai mhiri, haasi kuti endai mhiri, haasi kutuma vanhu achiti ndinokutumai mukati memakava, ari kuti ngandei, kureva kuti iye aripo pakufamba ipapo. Izvozvo chete zvinofanira kuti munhu zvikupe vimbo, zvikupe kukusimbisa kuti aiwa kakana iye Mwari ainesu, achifamba nesu, kureva kuti zvose zvinoitika iye ari aware pazvinhu izvozvo. Hazvinei kuti idambudziko ripi, iye ari aware. Mwari wanozviziva, uye apa panyaya yataverenga aitozviziva kuti tiri mubhoti, uye aitozviziva kuti tiri mumvura, uye aizviziva kuti mumvura rubatsiro chairwo ukapinda munjodzi rushoma. Nomurwendo rwatiri kufamba izvozvi, Mwari anozviziva mune matambudziko akawanda, mune zvinorema zvakawanda, zvirimovo zvinonakidza kuona, asi anozviziva zvose izvozvo. Kureva kuti zvinoitika kwatiri zvose anozviziva, ari aware pazvinhu izvozvo. Asi chinofanira chete kuti munhu ave chinomufadza, chinomuvaraidza, chinomupa kushinga, chinomupa kutenda, ndichokuti iye anesu Mwari ari kufamba pakati pedu, tiri kufamba naye parwendo, uye iye ndiye muridzi werwendo. Uye zvaari Mwari zvaati ngatiyambukire mhiri, haana kuti ngatingoenda nomudziva, ati ngatiyambukire mhiri, kureva kuti iye zvaatoti mhiri uye ati ngatiyambuke, kureva kuti tiri kutoyambuka, ende kumhiri kuri kusvikika. Zvichaitika pakati apa zvatingasangana nazvo, kunyange matambudziko api atingasangana naye pakati apa angaitike zvawo, asi nyaya yatatoudzwa ndiyo kuti tiri kuyambuka, uye destination yedu kumhiri, kureva kuti kana tichifamba naye muridzi werwendo, uye ariye muridzi wepasi pose nedenga rose, kana angoti tiri kusvika mhiri, tiri kutoziva kuti kumhiri tiri kunosvika. Hazvinei zvimwe zvinhu zvinomuka munzira umu, hakunei zvimwe zvinhu zvingaite kuti tione rwendo sorusaisaiti, asi iye wati ngandei, ngatiyambukire kumhiri. Uye chimwe chinhu chatinonyanya kufarira ndokuti anesu. John 3 verse 16 inongoti, nokuti Mwari wakada nyika, nokudaro wakapa mwanakomana wake. Unoona, Mwari ndiye wakada nyika, achida nyika ari kuda vanhu. Ada nyika iyoyo ndokupa mwanakomana wake Jesu, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa, asi ave noupenyu husingaperi. Kureva kuti wada nyika ndiMwari, nyika haisiyo yada Mwari ikati chitipaipo Jesu nokuti tada Mwari, asi kuti Mwari ndiye wada nyika ndokubva aipa mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe oga, kuti ani nani anotenda kwaari iye mwana uyu arege kufa, asi ave noupenyu husingaperi. Kureva kuti iye ndiye muridzi wezvaaronga, ndiye muridzi werwendo, ndiye muridzi wechirongwa, ndiye uye ari kuti ngandei mhiri, ari kufamba nezvo. Uye achipa mwanakomana wake, ari kupa mwanakomana wake anove ndiMwari,
kureva kuti atopa mwanakomana wake taakutoziva kuti kana tapiwa mwanakomana, tapiwa Mwari, tapiwa the Prince of Princes, tatopiwa iye gota, kureva kuti isvisuka tatove naMwari pakati pedu. Saka zvose zvingaitike pakati pedu tikuziva kuti iye Anesu, muridzi weRwendo Anesu. Ipapo ukaverenga Mako yeye wataverenga, ukaverenga pachapter 1 paverse 17, anodaidza vadzidzi vake anoti I will make you fishers of men. Asi iye avadaidza anongoti nditevere. Haana kuti ko munganditeverewo here, ndiri kutsvakawo vanhu. Haana kuisa maadverts, haana kuisa zvibhakani zvakanyorwa kunzi kuno tiri kutsvakawo vatingave nawo vangafambe nesu ministry. Asvika ndokungomuti iwe nditevere, nokuti iye ndiMwari. Ari kuti nditevere, hausiri iwe waaplya, iye ndiye wakuda, iye ndiye wadaiwe, iye ndiye achuza iwe, akati nditevere. Uye ati nditevere ari kukuudza zvaachakuita, kuti ndichakuita mubati wevanhu. Idecision yake. Zvino panapa tiri kumuona kuvanhu vaakadana ivavo ndo vaari kutaura navo zvekare, ari kuti hatiyambukire mhiri. Unoziva ukanzwa munhu achiti ndakadanwa, haikona kungotanga kufunga kuti uyu chadero achitinyepera, anenge akadanwa. Nokuti Mwari vachidana vanhu havana maqualifications avakatarisa kuona kuti uyu akamira sei, uyu akamira sei. Vakadana vamwe vana Mateo vaiva Teresi, vateresi tinovaziva vaive matsotsi, vari vatadzi, vane huori. Asi akangomudana, mafishermen akangovadana. Vamwewo vana Judas Iscariot chaivo vakazomupanda akangodana, iye ndiye aidana vanhu. Saka haikona kuti ukanzwa munhu achiti kwanziko ndadaniwa, iwe kuti akadaniwa iye nemaitiro ake, akadaniwa. Nokuti kana ari Judas Iscariot chaiwo akadana. Saka iye adana munhu anobva ati atiite zvakati. Zvino pano ari kuti ngatiyambukire mhiri. Achidaro kune vaakadana, kureva kuti ari kufamba pamwe chete navo, nokuti akati huyai munditevere, kureva kuti iye ndiye leader, iye ndiye shepherd. Shepherd anofamba mberi makwai achitevera. Saka iye ndiye muridzi weRwendo, ndiye ari kuziva kwakufanira kuenda, makwai anotevera, hatozivi kwaanoenda. Saka iye muridzi weRwendo Anesu uye ari kufamba mberi kwedu. Ndinemwe nyaya zvekare inondinakidza, inoratidza kuti Mwari chaiye munhu akamuziva kuti anofamba naye zvinomuitira zvakanaka. Moses anoti atumwa naMwari, vanoti vafamba nerwendo rwavo rwokuronga zvokufamba, nekuti tinofamba sei, tinoita so, tikasvika apa tozorora apa, tichidai zvese zvaitika izvozvo. Exodus 33 verse 15 inoti, akati kwaari, kana imi mumene musingaendi neni, regai henyu kutibvisa pano. If your presence shall not accompany us, we are not going. Kana uvapo hwenyu Mwari husingaendi nesu, hatipi. Zvino uvapo hwaMwari ndiye kauyeyu uvetu wanze avata mubhoti. Iye Kristu arimo, but pane dzimwe nguva dzaakavata zvake muupenyu hwako, unoona Mwari seasimo, arimo avete zvake. Chiri kuitisa kuti avate nchokuti hapana zvuti rake raari kuita, hauna kumupa mukana, hauna kumupa hauna kutaura naye zvekudii, hauna kumumutsa ukamurumbidza, hauna kudii zvese. Anovata zvake, arimo, izvo zvinouri arimo. But unombofunga kuti Mwari achineni, arimo. Chaanongoda kumutswa. Kana amutswa, uchiona kuti anonyaradza mhepo dzako idzi. Nokuti dzako mhepo idzi haudzigoni, hadzidi vaprofita, hadzidi n'anga, hadzidi imwe ukiribidu. Mhepo dzako idzi dzinotoda uhavete uyu Jesu. Kana ukamumutsa, unoona kuti zvinhu zvako zvinokuitira zvakanaka. Asi chakanaka ndichokuti ari anewe, muridzi weRwendo anewe. Paukupinda matambudziko yese, uchivhuvhutwa, uchishungurudzwa kudai, iye anewe aripo. Asi chiri kudiwa ndichokuti iwe ziva kuti zvino iri mandiri, ini tichipinda makadai so, jodi mumutse. Takaverenga kuva Hebrews chapter 12 verse 2. Inoti tichitarisa kuna Kristu, kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu,
iye wakatsunga pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake, akashoora kunyadziswa kwawo, akandogara kurudyi kwechigaro choushe chaMwari. Iye ndiye watinofanira kutarisa paari, nokuti ndiye shepherd. Kwari kufamba, kwari kutitungamirira, kwari ndo kwatinofanira kutarisa kuona kuti iye ari kufamba sei, paari kuenda ndipapo. Zvese zvatinoita tinenge takatarisa paari. Ndinofarira paPeter pakanga avati vadzidzi ngavafambe voga mugwa, iye akatsara. Vave mumvura imomo kwakamuka futi mafungu. Asi ndinofara kuti aida kuvaratidza kuti aiwa kana muri moga zvinonetsa kunze kana ndikatosvika. Vatambura vadero vari pakati pokutambura nemafungo egungwa, bhoti richimayo richinge richawira mumvura. Vakamuona zvekare ofamba, but vaikwaiva usiku vasinganyatsokuona kuma4 kuseni. Vakaona ako rinenge vakati igori toto. Vati igori toto kudero. Iye anoti aiwa musatye ndini. Peter anonzwa inzwi rake. Oti Ishe kana muri ndirairei ndiuye kwamuri. Iye Jesu oti huya. Kuda kuti Peter wakufamba pamurayiro, Peter wakufamba pakurayirwa, Peter wakufamba panzwi rekuti huya. Ndokubva afamba. But paifamba aiva akatarisa pana Jesu, achienda kuna Jesu. The moment akusvika kuna Jesu kunonzi akatarisa akaona mhepo nemvura, ndokubva akunyura. Akunyura sei? Nokuti abvisa maziso ake pana Kristu. Hebrews chapter 12 verse 2 iri kuti takatarisa pana Jesu. Tinofamba takatarisa paari, so ndokuti zvisatinetse. Tikangoona kuti zviri kudii tobva tati yebo zvadii. Ndinofarira Peter ipapo nokuti akabva achema onyura. Ishe ndibatsire, ndokubva Jesu vamubata akasanyura. Vakati kowadhautirei? Kutenda kwako kwaita sei? Indava waita doubt. Saka tinotarisa pana Jesu. Tinomutarisa sei? Nokuti unesu. Hatitarisi watisinaye, tinomutarisa sei tisinaye? Uyu anesu nokuti ndiye ati hande kumiri. Uye akatonzi kwanzi anonzi Emmanuel, kureva kuti Mwari anesu. Kureva kuti papa ingototoradza kuti anenge anesu, haatisi. Mozisi ari kuramba ari kuti kana musingaindi imimi pachenya, ila hatindi. Pavhesi 40 yaMarko chapter 4 ye wataverenga iri kuti zvino akati kwavari, munotyireiko kudaro? Hamuna kutenda here? Hamutendi here kuti kana Mwari vanemi, chero chipi chinoitika kusvika munosvika, nokuti iye watokuudzai kuti handei mhiri. Nokuti iye kutaura kwake kunosenza, nokuti akati chiedza ngachivepo chikaivepo, akati zuva chairo ngarivepo rikavepo, akarayira kuti nyika ngaimerese zvikaita. Zvino pana ari kuti ngatiyambukirei mhiri, kureva kuti zvaataura kuti ngatiyambukirei mhiri watotaura muri kuyambuka ende muri kuenda mhiri. Zvino zvese zvamaona izvika izvi matambudziko anorwadza, but haikonai kutya nokuti aripo munaye, uye kumhiri kuri kutosvikika. Uchidzidza uri muchikoro, zvinhu zvinokuomera so zvikunyatsokuona kuti zvaoma manje. But yeuka kakuti vose vauri kuona vakapasa vakapinda neimomo. Mwana wegrade 1 chai katuku kakadaiso kanotofanira kuenda kuchikoro muna Juni kuchitonhora. Nokuti vese vakapasa, vese vave maticha ava, vese vave madokta, vese mascientist vana vakatodarika neipapo, vakatoendawo kuchikoro muna Juni kuchitonhora. Saka unotofanira kuonza kuti wotoshinga mwanawo, nokuda kwokuti ipapa ndo patakadarika unapo, ende ukasapadarika nepa hausi kuzomupasa. Saka munhu anofanira kungove neshuwa yekuti ndinosvika, vamwe vakasvika wani. Zvino pano Jesu anewe, uye ati tinosvika, nokuti kana ati hatiyambukire mhiri, atotaura kuti tiri kusvika mhiri. Saka munotyirei kudaro? Rutendo rwenyu rwuripi? Jewish Bible rinoti, he said to them, why are you afraid? Have you no trust even now? Kuti kunyange nazvino so hamutrust, hamusi kutrusta wamunaye, hamusi kutrusta Jesu. Kuti muti kana ati tinosvika tinosvika, kana ati tinoenda mhiri tinotoenda. Jesu haana kuti mandimutsirei, ati matyirei.
ini maide mamutsa kamangona kuti aazvanetsa zvinomutsa, but kutya mamusikafariri kutya, nokuti kutya idhauti. Kutya kwakuradza kuti muri kuti tinotya tinofira mumvura, but iye ati tiri kuenda kumhiri. Kunati kana tiri kuenda kumhiri tiri kusvika. Saka kutya ndokwei. Kumutsa Jesu hakuna kuipa kana waomerwa kuti aiwa ndibatsirei Mwari ani zvandiomera. Asi kutya uri kutya nokuda kwokuti hauna rutendo. You are not trusting him even now. Iye anemi achifamba nemi mazuva ose. Philippians chapter 1 verse 6. Ndichiziva chinhu ichi, kuti iye akatanga basa rakanaka mukati menyu acharipedzisa kusvikira pazuva raKristu Jesu. Pazuva raKristu Jesu kureva kuti pazuva rekuuya kwake, uye pazuva rake rokuti zvino basa repanyika rapera, maakupinda muushe hwake zvachose. Pana akatanga basa mamuri. Akatanga basa mamuri ndiye muridzi, ndiye Mwari. Nokuti iye ndiye wakada nyika akapa mwanakomana wake, iyeye wamuri kufamba naye, iye ari kuti rwendo ndiro ari kukutungamirai parwendo. Imi muchitevera munaye. Ipapo pauri unaye. Uye akatanga basa iri ndiMwari, nokuti unoti ngatisikei munhu wakafanana nesu nomufananidzo wedu. Ndiye wakutangira basa iri, ndiye arida. Ndiye zvakare ari kuti iwe uya nditevere, ndichakuita mubati wevanhu. Iye ndiye wakatanga basa newe. Saka ukaona kunyange vanhu vachinetsa, iwe kungave mufundisi, ukaona vangave maelder ari kunetsa muchechumu, kana vana vesangano, kana vana, iwe ziva kuti wandiri kufamba naye akati ndinokuita vabati vevanhu, ndo vanhu vacho vaufanira kubata. Haikuno kutambura. Why? Nokuti Anesu muridzi weRwendo. Iye ndiye ati ngatiyambukire mhiri, kuda kuti ndiye muridzi weRwendo. Iye ndiye ati nditevere, ndiye muridzi weRwendo akudana. Uye akati ndokuita mubati wevanhu, naizvozvo ari kukuita vabati vevanhu zvauri kusangana nazvo zvese. Iye anewe, nokuti ati tinosvika hande mhiri. Uye tinofanira kuramba takatarisa pari. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Tiyeuke nguva dzose kuti izvozvo zvatasangana nazvo nhasi, zvatakasangana nazvo nezuro, nezvimwe zvatiri kupromiswa kuti mangwana uchandiona, mangwana kuchaitika, ngandiyeuke kuti iye anemi. Pandiri matambudziko ese aya, pandiri kuomerwa anemi. Ende zvino kana achigara mandiri, iye anemi. Zvandiri kunzwa marwadziro ari kuanzwa. Ingoti konai Kristu mukai. Heri basi. Imi ndimatande miri, ndiri kufutera imi. Ndoda kutsika pamunotsika. Ndoda kufamba sure kwenyu. Imi muri parwendo, ndinoti rwendo ndirwenyu. Ndimi mati handi, ndimi makati handi. Naizvozvo ngandiri. Zvose zvandosangana nazvo zviripo hazvo zvimingamupinyu, asi kumhiri tinodi tinosvika. Toda kutenda Mwari muzita raJesu. Mwari ngavakuitireiwo zvakanaka. Kusvika tisangana zvakare mune dzimwe hurukuro dzeshoko raMwari, ndinoda kukutenda tichiziva kuti hakuna shoko raMwari ringauye rikadzokera kuna Mwari pasina charaita, uye hakuna shoko raMwari richashayiwa simba. Mwari ngavakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen.